Ndinokukwazisai hama rino weekend yokutanga mumwedzi waNovember, mumwedzi wembudzi, musi wa2 November, Sunday. Ndinokukwazisai ndichiti ndinovimba kuti makava nesvondo yakanaka kana kuti vhiki rakanaka rapfuura. Nhasi uno tiri kutarisa rumbo, tiri kuparidza tichibva parumbo tichipinda mumashoko. Nekuti ndakarangaridzwa ini kuti ndakambotaura kuti hanzi hadzizi nzimbo dzose dzakanaka dzatinoimba, asi zvisinei ndiri kutarisa rumbo ruri kubva muhymn book. Hymn yatiri kutarisa nhasi inonzi hymn 28, inotaurawo pamusoro pekuuya kwaishe wedu Jesu Kristu, kana kuti kuzvarwa kwake, sezvamunoziva mose kuti tatarisana nei nekisimusi. Amen. Hymn 28 karwiyo kana kuti karumbo kekisimusi. Kisimusi yaifarirwa nemunhu wese, vakuru, vakwegura, madzibaba namadzimai aienda kubasa, isu vana vechikoro, uyezve vanana. Kisimusi yaitiunzira zvinhu zvakanaka, zvaiita sekunge mwana wechikoro wose kana vai vasati voenda kuchikoro vaifanirwa kutengerwa mbatya kana bhutsu dzimwe nguva zvose zviviri izvi panguva imwe chete yekisimusi imwe chete. Wakanga uri mutemo mumwoyo yamadzibaba edu namadzimai edu nemupfungwa dzavo kuti kunyanya vaigara kumarukishe, kana muchiziva kumarukishe, mutauni, mudhorobha, mumaraini. Izvi zvaiitwawo nevaiwana, kunyanya vaya vaishanda muguta reHarare kana kuti mune rimwe ramaguta emuZimbabwe amaigara. Naizvozvo hembe nebhutsu ndozvatainyatsotarisira panguva yeKrisimasi. Nyange zvazvo paiva navaya vasingashande, vakanga vasingawane zvakanyanya, kana kuti vaiwana zvishoma, vane madzibaba vaidhakwa, kana kuti marovha, nana amai vaisashanda vaedza kusonesera vana vavo zvokupfeka zvokuti vatambewo vakapfeka pakisimusi. Chimwe chavaiita, vaiendesa vana vavo kumusha panguva yekisimusi kuti vanotambira kisimusi kumusha nana sekuru nana mbuya, vachidyira kisimusi yavo paGrowth Point kuruzevha. Ichiwo chaiva chinhu chakanaka samare, waivawo mutemo kune dzimwe mhuri, uri mutemo wakanaka. Hakuzi kuti madzibaba namadzimai vaisazvitengera mbatya kana kutengerana mbatya. Madzimai mazhinji vaizvitengera kana kutengerwa navarume vavo, kunyanya vaigara kumusha vaye vaitoigirwawo hanzu dzeKrisimasi. Madhara madzibaba vaiva nehembe yavaipfeka paKrisimasi chete, vakanga vasingangotenga, vanga vane hembe imwe chete yavaipfeka kubva pane imwe Krisimasi kusvikira pane imwe, vachiipfeka musi iwoyo weKrisimasi chete. Asi munotoona kuti vanodzokorodza hembe iyi nemusi weKrisimasi. Saka vaikwanisa kuipfeka makisimusi maviri kana matatu kana mana isati yapinzwa mumuforo wekuti ingapfekwe mazuva ose. Kana waona zvadaro izvi, wotoziva kuti paKrisimasi inotevera vanenge vachitenga chinyowani, nokuti hanzu yeKrisimasi yaiswa pamuforo. Dzimwe nguva vanenge vatozvitengera hanzu yavanenge vachazopfeka paKrisimasi inouya kudhara. Zvese izvi zvaiva zvakanaka chaizvo, hapana chakanga chakaipa, uyezve tinozvikurudzira kuti nyangwe navanhu vamazuva ano vazviitewo pavanenge vachirangarira Ishe wedu Jesu Kristu. Chimwe chinhu chaiva mutemo paKrisimasi, makambani, kanzuru nehurumende zvaiziva kupa vanhu vavo bhonasi panguva iyi pagore rega rega. Iyi yaizivikanwa kunzi 13th check kana kuti pei ye13 pagore. Iri pei yakaenzana nepei yemwedzi wose. Ichi chaiva chinhu chakanaka chaizvo, nyangwe zvacho chichisaitwe mazuva ano nokuda kwohundyire huripo nohuori huripo nokushayiwa hanya kwavatongi navaridzi vamakambani amazuva ano namakanzuru acho. Huipi hwazara, nhafu, makaro nehutsinye hwazara pavanhu.
vanenge vachititungamirira. Dzimwe nguva makambani aibhadhara vanhu pavhiki pavhiki, vaivabatira nokuvapa mari yebhonasi inongosvika yevhiki chete, kwete yemwedzi wose. Imwe mari ichinzi yakabhadharwa, ivo vachikuorera muhomwe. Uipi hwakadaro hwakanga hwakatekeshera. Nyika inowedzera kuipa kuchibva pane kumwe kuipa, nekuti ndivo vakuru vatava navo nhasi, vachibata homwe dzenyika. Nyangwe zvose zvaiitika izvi zvakanga zvakanaka, ichi chakanga chisiri chikonzero chekuzvarwa kwaIshe. Bhonasi yakanga yakanaka, hanzu dzataitengerwa dzakanga dzakanaka, chikeni yataidya neraisi yataidya paKrisimasi zvakanga zvakanaka. Chakanaka ndechekuti nyangwe pakuzvarwa kwaIshe kwaivawo nezvipo zvakauya navangwaru vainzi vaibva kumabvazuva, uyezve navafudzi. Tsika yezvipo inoitwawo pamutambo weHanuka wavaJudha, pamutambo wamatumba nemutambo wepurimi wavana vaIsraeri navaJudha. Munozviwanawo pana Esther 9:18-32, Ezra 8:9-12. Amen. Saka tsika yekupanana unhu paKrisimasi haina kushata. Musaitarisire pasi sechinhu chisina maturo. Amen. Zvisinei, kuzvarwa kwaJesu hakunei nekisimusi. Muri kupanzwa kapo? Hazvinei nekrisimasi zvokuzvarwa kwaJesu, asi zvakanaka kumurangarira nenzira iyoyo panguva yekisimusi, tichipembera pamazuva akakomberedza December 25. Dai zvaisiyirwa kwandiri kuti nditeme mazuva amunofanirwa kucelebrate, kana kuti ndirini ndaipuwa kunzi ndiise mutemo wekisimusi, ndaiti vanhu vapemberere kisimusi kwemazuva manomwe, kubva musi wa22 December kusvikira musi wa28 December. Izvi zvakanakirawo kuti vanhu vanoziva Mwari vange vachiita minyengetero yavo nokutsanya panguva iyoyo, vachirangarirawo Ishe wedu Jesu Kristu. Tinenge tichitora mukana wekuti vahedheni vakazorora. Vapedza minyengetero yavo vaizomirirawo mamwe mazuva matatu ekugadzirira goredzva, kubva musi wa29 kusvika musi wa31. Musi wa1 January maizoitawo mhemberero yegoredzva, makazorora muchidya nokufara, muchirangarira nguva yamanga muri yokunamata, yokuzvipira kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Ezvesviro kwezvo kunamatira goredzva muri vatsvene. Horidhe yemazuva 12 haina kushata, nekuti kubva musi wa2 January yakangogara iri horidhe. Naizvozvo kubva musi wa22 kusvika musi wa2 kuna mazuva 12. Rangarirai kuti pane nhamba dziri kubuda. Pamwe tabudisa 7 days, pamwe tabudisa 3 days, zvino apa tabudisa 12 days. Nhamba ndo dzatiri kuda 7, 3 na 12. Asi musakanganwewo nhamba idzi dzakakosha dzeBhaibheri dzinoti 3 mazuva ekunatswa, 7 mazuva akazara. Nyika yakagadzirwawo namazuva matanhatu nerimwe rezororo rakanga riri zuva ronomwe. Uyezve nhamba 12 ndiyo nhamba yamadzibaba aIsraeri navaapostori vaIshe wedu Jesu Kristu, nezvigaro zvokutonga zviri kudenga. Naizvozvo tinoti amen, mupafungawo ipapo. Nyangwe zvazvo zvose izvi zvisinei nekuzvarwa kwaIshe wedu Jesu kunodikanwa pamweya kunotaurwa muBhaibheri. Handizvo zvazvinoreva. Kana muchida kuziva zvazvinoreva, endai pachidzidzo chandakapa chinoti munamato wesvondo ya8 June 2025, kana kuti chipo chemweya mutsvene, uyezve nemupiro wesvondo 22 June 2025, pandakataurawo pamusoro pezvipo zvemweya mutsvene. Mavhidhiyo aya i2 akasiyana asi akatevedzana. Mungaendawo pane chimwe chidzidzo chinonzi tsamba kuna Teofilo. Achaziva zvangu kuti ndakachita muswani ichocho, asi chinotaurawo pamusoro pekuzvarwa kwaIshe wedu Jesu Kristu nekuzvarwa kwani
kwaJohani Mubhabhatidzi. Makanzwa imi ndichiti hadzisi dzose nzimbo dzamunoimba mukereke dzakanyorwa zvakanaka, dzimwe dzakanyorwa navadadi, dzimwe navatuki, dzimwe navanomhura Mwari. Saka nhasi tichatarisa rumbo rumwe chete tichiparidza pamusoro paro. Zvichida ndichapa chidzidzo ichi pamavhiki mairi. Zvatakupinda mazviri ndo zvakakosha. Zvandambe ndichitaurawo pamusoro pekisimusi hazvina kunyatsokosha, asi zvinhu zvakanaka kuti tinge tine zuva ratinorangarira Ishe wedu Jesu Kristu, zvakangofananawo nebirthday. Asi makandinzwawo ndichiti nzimbo dzemuhymnbook dzakafananawo nemapisarema, naizvozvo minyengetero, zvirevo zvitsvene, irumbidzo nenhetembo. Saka tichitarisa kambo kamwe chete kanoenderana nenguva yatakatarisana nayo aka pehymn 28, iri nguva yekuzvarwa kwaIshe. Ipapo muchanzwa zvinhu zvinoshamisa zvinoenderana nezvinhu zvandinowanzoparidza pamusoro pazvo. Itsinhiro yezvirevo zvinotsinhana. Hymn 28. Takatarisa pastanza 1 yandichataura pamusoro payo nhasi uno. Ine mitsara mitanhatu. Tinonzwa zvichinzi, uyai maKristu, uyai norufaro norukundo, uyai, uyai kuBheterehema, onai wazvarwa Ishe wokudenga, uyai timurimbidze Kristu Jesu. Amen. Pakuita chireve mukanwa, manzwi haachanyatsobuda, asi ndichiimba muchida kunzwa chuni yacho zvinonzi, uyai maKristu norufaro norukundo, uyai, uyai kuBheterehema, onai wazvarwa Ishe wokudenga, uyai timurumbidze, uyai timurumbidze, uyai timurumbidze Kristu Ishe. Ndinoziva kuti makambokanzwa kakawanda kambo aka. Zvino dudziro inoti, pamutsara wokutanga uyu wanzi uyai maKristu, onai kuti vanhu vari kukokwa. Asi vanhu vari kukokwa ava havasi vanhu vanoenda kuchechi kana kukereke, asi vanhu vanotenda muna Kristu. Havasi vanhu vakabatwa nekuzvikudza savaJudha, ivo vakabva pana Mwari kare kare, vachiti mutemo nezvitsvene zvaMwari zvakapuhwa kunani? Kumadzibaba edu, vana vaJakobho. Uyezve rudzi rwaRevhi ndirwo rwakasarudzwa pamusoro pamarudzi ose kubata nekuchengetedza midziyo yaMwari. Aroni navanakomana vake vakaitwa vatsvene pamusoro peungano yose yaIsraeri. Asi kwete, havazirivo vanhu vari kudanwa. Izvi hazvina kuti wakazvarwa nani, wakazvarirwa muchechi here, kana kuti wakazvarirwa kunze kwayo, kana kuti baba vako vaiva mufundisi here, kana muprista wekereke yeRoma, kana kuti iwe uri werudzi rupi zvarwo. Asi zviri kunzi, uyai imi vanotenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi ava ndivo vanhu vakazadzwa nomufaro, ndivo vanhu vanoziva zvirevo, mitemo nokuita zvinotaurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Iye Ishe Jesu Kristu pachake anoti, sei muchindiidza kuti Ishe, Ishe, musingaite zvandinotaura? Munowana inzwi iri pana Ruka 6:46. Mupostori Jakobho unoti mutsamba pana James 1:19-27, achitsinhira anoti, itai vanzwi veshoko navaiti varo. Mupostori Jakobho anopatsanura pakati pavanozviti vaJudha navaJudha chaivo, vanozviti vaIsraeri navaIsraeri chaivo, vanozviti maChristians navateveri vaIshe wedu Jesu Kristu chaivo. Amen. Makaenda ipapo mandataura pana James 1:19-27. Muchanzwa zvinhu zvinoshamisa zvinokudzidzisai pamusoro pekunzi muKristu.
James ndiyewo Jakobho. Hama dzangu, munhu ano rufaro norukundo, kana kuti munhu ano rufaro norukundo ndiye ane mweya mutsvene waMwari. Ndirwo rufaro norukundo. Imi makanzwawo zvichinzi hatikunde vanhu kana kuti hatirwisane nenyama nemweya. Naizvozvo urwo rufaro norukundo rwuri kutaurwa nderweavo vakareurura zvivi zvavo, vakagamuchira Ishe Jesu semuponesi wavo, vakarasha zvakaipa, havachaita zvakaipa zvakare, uyezve vakabhabhatidzwa nomweya mutsvene muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Ndivo vanotaurwa vaya pana mabasa avaApostori 10 vhesi 44 to 48 kuti vaive vasina kudzingiswa asi vakazodzingiswa, vakatendeuka, vakagamuchira mweya mutsvene. Usina mweya mutsvene hauna rukundo, hazvikwanisiki. Usina mweya mutsvene hauna rukundo, hama vadiwa. Nokuti pana vaEfeso 6 vhesi 12 zvinonzi hatirwe nenyama neropa, asi navatongi navabati vana masimba enyika ino, navana masimba erima, uye namasimba emweya yakaipa ari muchadenga. Amen. Asi mweya haungori mweya, pane kwaunobva. Amen. Uri mweya upi? Mweya mutsvene watinotsvaga. Makanzwa imi Jesu achiti, ndichaenda kuna Baba vangu, asi handingakusiyei muri moga, ndichakutumirai ani munyaradzi, mweya munyaradzi. Zvikanzi mweya chii? Unokurevererai. Naizvozvo ngatimhanyire pamutsara wetatu unotaura kuti uyai, uyai kuBheterehema kuti tiwane kuti mweya unobva kupi. Amen. Ndakamboparidza pamusoro pematsime, ndikaparidza pamusoro petsime reBheterehema, ndichiparidza pamusoro pekuti Dhavhidhi wakakumbira mvura yakanga iri patsime resuo reBheterehema. Ndakati kana uchiverenga nyaya iyi ungangozvinzwa sei zvinhu zvakangoitika chaizvo chaizvo, asi pane zvazvinoreva pamweya. Ndichiti iri tsime ndiro rine mweya waMwari, nokuti ndiro riri pedyo neimba yechingwa, nokuti Bheterehema ndiwo musha wechingwa. Amen. Asi tinoziva kuti musha wechingwa womene ndeupi? Tinoziva kuti Jesu Kristu Ishe wedu ndiye chingwa cheupenyu, uyezve maari ndimo munowanikwa mvura dzoupenyu. Hama dzangu, hapana kana kumbopera vhiki ndichitaura pamusoro petemberi, kuti muviri wako ndiwo temberi womweya mutsvene waMwari. Naizvozvo muviri wako wakaita sekereke, wakaita semusha, wakaita seimba. Naizvozvo kana ndichitaura kuti Jesu Kristu ndiye musha wechingwa, musashamisike, nekuti ndiri kutaura muviri wake. Jesu Kristu mwanakomana waMwari ndiye chingwa cheupenyu, uyezve maari ndimo munowanikwa mvura dzoupenyu. Ndiye musha wechingwa netsime remvura zveBheterehema. Kana muchida kunzwa pamusoro petsime reBheterehema, endai pachaneli yamuparidzi anoti, motsvaga mharidzo ine tsime papikicha riri pakati pemunda weGorosi pamberi pesuo reguta. Ndo munamato watakaita musi weSabata 1920 September 2025. Chidzidzo chinonzi Dhavhidhi unokumbira mvura yepatsime reBheterehema. Mutsara weina wataimba pamusoro pawo tikaverenga westanza 1 yekutanga unoti, onai wazvarwa, onai wazvarwa. Ndiani azvarwa? Ishe wedu Jesu Kristu. Imi vanotevera mharidzo dzangu nedzidziso dzangu munotoziva nechakare kuti nyangwe zvedu tatarisana nenguva yeKrisimasi, Kristu haazvarwe musi weKrisimasi. Ndinozvidzokera.
dzokorodza. Asi chatinoda kuti chizvarwe panguva yeKrisimasi apa, chatinoda kuti chizvarwe kana tadanwa kuBheterehema, chipo chei? Chemweya. Ini ndakatiwo Kristu haazvarwe paKrisimasi, asi anozvarwa nguva dzose, pamisi yose. Anozvarwa kune vanotenda, vano mweya waMwari. Muri kuzvinzwa kaizvo? Ndegedzai ndigotsanangura. Munoziva pose panosangana shoko nemweya, panobudiswawo mvura dzoupenyu. Muri kuzvinzwa? Saka ndatodaro pamutsara iwowo ndanotongotaura kuti munoziva panosangana shoko nemweya, panobuditsawo mvura dzeupenyu. Ndataura nezvani? Nezvaishe wedu Jesu Kristu, nokuti ndizvo zvaari. Muri kuzvinzwa? Handifunga kuti ndichada kutsanangura zvakare. Jesu anoti shoko ndiwo muviri wangu, uyezve muviri wangu ndiwo kudya kwakanaka kwamandorokwati kwazvokwadi. Naizvozvo chakabuda pane mhandara Maria, yakanga isati yamboziva murume, isina kumbotasvwa, isati yambonyangadzwa. Ndakataura pamusoro pekunyangadzwa vhiki rapera, rangarirai. Chakazvarwa ipopo pana mhandara Maria, muviri une mweya ene. Makambonzwa ndichitaura pamusoro peBhaibheri, ndakati Bhaibheri rakafanana neguva. Ndakati Bhaibheri ibwiro. Kana usina mweya unokwanisa kubudisa zvakaora mukati mako, asi kana une mweya waMwari unobudisa zvokwadi yaMwari. Amen. Makatarisa zvidzidzo zvandakapa pamunamato wesvondo wa8 June nemupiro wesvondo wa22 June, panobuditsawo nyaya iyi pamusoro pezvipo zvemweya. Zviri zvipo zvei? Zvemweya mutsvene. Kana pamusoro pezvidzidzo zvinotaura pakuzvarwa kwaishe wedu Jesu Kristu kana kwaJohani Mubhabhatidza, makazvitsvaga, munonzwa ndichitsinhira zvinhu zvandiri kutaura izvi. Amen. Chinobuda panosangana shoko raMwari nomweya ndiye ishe wedu Jesu Kristu. Amen. Unozvarwa nguva dzose. Kana iwe uri munhu wemweya, wakokerwa Bheterehema, wakokerwa kumuviri waishe wedu Jesu Kristu, wakokerwa kuBhaibheri, wakokerwa kuguva iri ratinoti Bhaibheri, wakokerwa kugwiro iri ratinoti Bhaibheri. Mune shoko dzvene. Asi rangarirai kuti ndatongobva kutaura kuti kana usina mweya unokwanisa kubudisa zvakaora, asi kana uno mweya unokwanisa kubudisa chii? Ishe wedu Jesu Kristu. Nekuti zvinonzi Jesu akamuka kubva mugwiro ati. Ndosaka muchinamata musi weSunday, ndosaka muchienda kukereke musi weSunday, nekuti ndiwo zuva rekumuka kwaishe wedu Jesu Kristu. Amen. Munoritora sezuva rokumuka kwaishe wedu Jesu Kristu. Asi kana muchinzwa zvandiri kutaura, munokwanisa kuritora sezuva rokuzvarwa patsva kwaishe wedu Jesu Kristu. Regai ndichiti ga. Asi pasvondo inotera ndichatangira ipapo pastanza 1 line 1 kusvikira ndapedza rumbo rwose. Naizvozvo kana zvichinzi ishe wedenga, zviri kunzi iye akabva kuna Baba, gwayana raMwari rinotakura zvivi zvavanhu. Iye anoziva Baba ndiye Mwari pachake. Amen. Musatarise nyama, nokuti hazvina zvainobatsira, asi mweya unopa upenyu. Mukaendawo pana John 6:63, muchanzwa zvandiri kutaura izvo, kuti nyama haina zvainobatsira, asi mweya ndiwo unopa upenyu. Moendawo pana John 1:14, inotaura kuti shoko rakazove nyama. Zvikanzi iyoyo nyama yakave shoko. Ndo maonero edu aya. Asi zvinonzi shoko rakatanga riri shoko rakava nyama.
kuti tizoti Jesu isusu tinenge taona shoko ravanyama, asi kuti pakuenda kwake nyama yakazova shoko. Amen. Saka kana tichienda kuBheterehema, kuimba yechingwa, kumusha wechingwa, tiri kusimudzira Jesu Kristu. Tasvika palaini yekupedzisira. Tinomurumbidza nokuwedzera kumuziva, kwete nekungonakidzwa nekuimba dzimbo taenda kuchechi, asi dzimbo dzatinoimba idzi ngadzive dzine zvadzinoreva, nekuti dzimwe nguva tichaimba dzimbo tichitukani Mwari, nekuti tinenge tisina kuzviita pamweya. Hama dzangu, ndangoti nditore ichi chidzidzo seintroduction, asi mharidzo ichatevera pavhiki rinotevera. Muve nemufaro zvamunenge muchienda kumakereke enyu nokubuda, mubude mazadzwa nemufaro, mune shoko raMwari, mune mweya waMwari, muchiziva zvinoda Mwari nokuzviita, uyezve mugovawo nevhiki rakanaka riri pamberi penyu. Mwari akuropafadzei, akuchengetei, akupei rugare, afambe nemi pose pamunenge muri, achirakidza kuti ndimi vanhu vake chaivo. Chisarai.